ndandaka masikati ese achita something else pano patanga taenda ndatozoyeuka kumafo kuti kumapast 3 kuti zviya nhasi ndindine shoko saka hapane bit of disorganization but tongotenda kuti mwari zvakatipa vachangozvironga kuti zvive zvinonzwisisika. Vaverengi tokumbira kuti munoverenge zvinhu. Haleluya. Amen. Toreitanga Mwari chiverengo chedu chekutanga chinobva kuna Mavambo chapter 50 verse 24 kusvika pa 26. Musoro weshoko unoti kufa kwaJoseph verse 24. Joseph akati kuhama dzake, ini ndave kuda kufa, asi Mwari achakurangarirai zviro kwazvo. Achakutarisai munyika ino kuti muende kunyika yaakapikira Abrahama na Isaka na Jacob. Verse 25. Joseph akapikisa vaIsraeri achiti, kana Mwari azokurangarirai zviro kwazvo, torai mapfupa angu muende nawo. Verse 26 yekupedzisira pachipamitsodzi. Joseph akafa hake ava namakore ane 110. Vakamuyanika vakamuisa mubhokisi muIjipiti. Chiverengo chechipiri chinobva pana Kubuda Exodus chapter 6 verse 1 kusvika pa 13. Musoro weshoko uri paverse 1 unoti Mozisi anonyunyutira tenzi. Verse 1. Zvino tenzi akapindura Mozisi achiti, rega zvako uone zvandichaitira Faro iyeye. Achavarega vachienda, nokuti achaona mabasa ane simba. Uchaona achiita zvokuvadzinga munyika yake. Musoro weshoko unotevera unoti Mwari anodaidza Mozisi. Verse 2. Mwari akataurawo naMozisi akati, ndini tenzi. Verse 3. Ndini ndakazviratidza kuna Abrahama nokuna Isaka nokuna Jacob. Ndini Mwari wamasimba ose, asi handina kunge ndavaudza zita rangu iri rinonzi tenzi. Verse 4. Zvino ini ndakaita chitenderano changu navo ndichiti, ndichavapa nyika yeKenani, nyika yavachagara vari vatorwa. Verse 5. Uyezve ini ndakanzwa kugomba kwavaIsraeri vakaitwa varanda navaIjipiti. Zvino ndakarangarira chitenderano changu. Verse 6. Saka muti kuvaIsraeri, ndini tenzi, ndini ndichausunungurai pamabasa ayo anorema avaIjipiti, ndichikubvisai pakuitwa varanda ikoku, ndichibva ndakudzikinurai pavanhu vane simba guru, uyezve ndichavaranga neshamhu inorwadza. Verse 7. Zvino imi ndichakuitai vanhu vangu, ini ndichavawo Mwari wenyu. Verse 8. Uye ndichakuisai munyika yandakapikira kuti nyika iyi ndichaipa Abrahama naIsaka naJacob. Saka ndichakupai nyika iyoyo kuti ive nhaka yenyu. Ini ndini tenzi. Verse 9. Zvino Mozisi akaudza vaIsraeri zvinhu izvozvi, asi havana kumuteerera, nokuti mwoyo yavo yakanga yasviba, uyewo havana kutenda mashoko aya, nokuda kwokutambudzika kukuru kwavakanga vaita vari nhapwa. Verse 10. Zvino tenzi akataurazve naMozisi achiti. Verse 11. Mozisi, enda undotaurazve naFaro weIjipiti kuti abvumidze vaIsraeri kuti vabve munyika yake, avarege vaende zvavo. Verse 12. Zvino Mozisi akataura ipapo achiri pana tenzi achiti, nhai tenzi, ko inga vaIsraeri havana kunditeerera wani? Ko zvino Faro anganditeerera seiko, iniwo zvangu munhu wemiromo isina kuteteudzwa? Verse 13 yekupedzisira pachikamichoti. Pakarepo tenzi akataura naMozisi naAroni, akavatuma nemashoko kuvaIsraeri nokuna Faro mambo weIjipiti, kuti vaIsraeri vabviswe munyika yeIjipiti vaende zvavo. Chiverengo chekupedzisira chinobva pana Kubuda chapter 5
vanosvika pa4. Musoro weshoko unoti Mozisi naAroni vanotaura namambo weIjipiti. Verse 1. Zvino shure kwaizvozvo Mozisi naAroni vakaenda kuna Faro ndokusvikoti, zvanzi naTenzi Mwari waIsraeri, bvumidzai vanhu vangu vaende kunondiitira bira kurenje. Verse 2. Ipapo Faro akapindura achiti, ko ndianiko Tenzi iyeye waunoreva anoti, ini ndibvumire vaIsraeri kubuda munyika yangu? Ini handimuzivi iye Tenzi wachoyo, uyewo handingaiti zvinhu izvozvo zvokurega vaIsraeri vachienda. 3. Zvino ivo vakati, Mwari wavaHebheru ndiye akasangana nesu. Zvino titiregai tifambe rwendo rwamazuva 3 tichienda kurenje, tindopfira Tenzi Mwari madira mhamba. Verse 4 yekupedzisira. Ipapo mambo weIjipiti akati kwavari, ko imi vana Mozisi naAroni, sei muchitadzisa vanhu kuita basa ravo? Imi chibvai muende kumabasa enyu. Ngaakomborere mashoko aTenzi anoperesa panomanhiri ano. Haleluya. Amen, amen. Maita basa mama. Thank you very much. Mwari vakomborere izwi renyu nekuverenga shoko ravo. Nyaya iyi yataverenga yangondifungisa. Ndakamboti chakulord Malvin kwenguva yakareba stereki kuHarare. Ndiri senior woman. Saka pandakazobva ndakuenda kumusasa project, ndaingoti vanhu vanenge vachitsvaga nzvimbo, kati titsvagawo nzvimbo ndimamuri ticha. Ndaibva ndavarifia kulord Malvin vachiswa vachipuwa nzvimbo. But pakasvika rimwe gore rekuti ndakatuma mumwe muzukuru wedu aitsvaga nzvimbo, ndobva asvika ikoko ndobva anonyimwa nzvimbo. Tikati konyimwa nzvimbo koindava zvikanzi mene vangondiudza kuti hativazive Mai Gudu wamuri kutaura ivavo izvi, hatina nzvimbo yacho. Saka ndakazobvunza mwangu aripo paLord Marvin zvikanzi headmaster vakanga varipo vanga vagara 4 years vatakanga ndashanda navo vakanga vatoritaya vatoenda kumusha kwavo kuzaka. Saka zvangondifungisa nyaya iyoyi yekuti nedzimwe nguva kana vanhu vasina history kana nhoroondo yako vanokuzvidza and havakurespect the way that you think they should, nekuti vanenge vasina nhoroondo nezvawakaita nenhoroondo yekuti ndiwani wakagokontributa kuti chii pane whatever zvemunenge muchitaura kana panzvimbo yemunenge muri. Saka nyaya yataurwa panapa yaFaro yangondiyeuchidza izvozvo, nekuti Faro uyu watiri kutaura nezvake haana kana nhoroondo yaMwari weIsraeri. Pakauya sorry, my guy, ndokumbira kuti muite unmute, nekuti ndisamuhameni ndinongonzwa kakuafectika ndikafila kuti ndikutaura ndega. Okay, zvakanaka imam. Thank you. Saka pakaunzwa vana veIsraeri kunogara kuna Joseph, vakanzi garai muGosheni ende munogara pamunoda, hapana nokunetsai, nekuda kwezvanga zvaitwa naJoseph, history yanga yezvanga zvaitwa naJoseph, mbiri yanga ina Joseph. Saka Joseph anga ari respected zvikuru, ende vana veIsraeri vanga vari respected wo zvakare nguva iyoyo, nekuda kwekuti panga paine nhoroondo zvanga zvaitwa naJoseph. But Faro watakutaura naye uyu pauyu haatombozivi kuti Joseph ndiani. Zvinhu zvakaitika about 400 or so years ago zvisinei naye, ende zvaasingatomboremekedzi. Saka chenjedzo yatinoda kunyanyopa panapa tichitanga nhaurirano yedu yanhasi ndeyekuchenjedza yandiri kupa ndeyekuti isusu maKristu dai tazorega kubatwa nemweya waFaro wekuti paakanzi naMozisi ndatumwa pane pataverenga Mozisi paanozoti kuna Mwari, vaIsraeri havasi kunditeerera, saka Faro angazonditeerera seiko? Saka tisabatwa nemweya waFaro wekuhakira nyaya yekusanzwisisa nhoroondo yaMwari wedu, nyaya yekusanzwisisa kwatakabva naMwari wedu,
nyaya yekusanzwisisa zvatakaitirwa naMwari wedu, nyaya yekusanzwisisa simba rinaMwari wedu, nekuti spiriti iyoyo ndinoiona kuti tinoiwana zvikuru mumaKristu. Zvikuru ndakatarisana hangu neupenyu hwangu ini, yokuti tinombosvika pane dzimwe nguva dzekuti ndikasangana nezvimwe zvinetswa zvemuupenyu ndinokanganwa nhoroondo yaMwari wandakafamba naye. Saka nyaya tinongotaura panapa, it's just a short message. I hope it will be a short message. Sezvandataura kuti pane bit of disorganization mune mamessage yangu, but nhoroondo yeIsrael from Egypt to Canaan ndo nhoroondo iri kukanganikwa naFaro uyu. When Moses approached Pharaoh, he approached with the authority from the Creator, nesimba, simba rechikukutira chedenga, kuti ndatumwa nani? Ndatumwa naMwari. Anditi, but tikazotarisa manje mhinduro yaFaro ndeyekuti haatombozvizivi izvozvo zvokuti kuna Mwari, nekuti at times when God is working behind the scenes pamaproblems eupenyu hwedu, things tend to get worse before they get better. And tobva tafunga kuti chii? Hakuna Mwari. Akazvidza Mwari my Egyptians had many gods. Remember, many gods with a small g. Amen. And versus Mwari one. Saka yanga ya battle of one god against many gods. And I find about 10 gods. The Pharaoh actually had about 10 gods. I don't know how accurate that is. But it was a battle between a god with one G and many gods with small G's. So he was not worried because kwaari angachiti takawanda versus one person. Then Pharaoh Zekari figured out that the poor Hebrew slaves could not have a powerful God, because any powerful God, he couldn't have allowed them to be in slavery for 400 years. Because of that background, who is this God? I don't know this God. And it's true, he doesn't know. Then let us just be careful of judging people on the outward appearances, because we are because in limited perspectives, then nhoroondo yaMwari wevanhu vetinenge tichitarisa, we are quick to judge them, and we are quick to dismiss them, and we are quick to rule them out, tisingazive nhoroondo yaMwari wavanoshanda naye. Mwari vakapromisa kubva kuna Abraham chaivo, Mwari wemadzinza akapromisa kubva kumadzinza chaivo Abraham kuti uchava Mwari wendudzi zhinji, muchaberekana muchawanda, ndichakupa nyika yechipikirwa, nyika yeKenani. So Mwari mapromises avo haarasika zvese, kunyange kukapera 400 years, kunyange kukapera makore mangani. My sisters, hear me out. Mwari
vachitonga vachiita jaji. Saka dachazowanikwa nyasha Mwari vatiwanira tawana Mwari tawana his mercy side vari pahorse vari padonki not vari pahorse rejudgment, which Pharaoh failed to appreciate. Kusvika, Pharaoh was so hardened kusvika pekuti 9 plagues dzekutanga hadzina kana kutombonyungudisa mwoyo wake. Mwari ipapo vanga vachiri in his form of mercy, in his form of justice, but vakazosvika pa form of judgment by the 10th plague. Vaona kuti yes, it's true kuti Pharaoh aiti handimuzive Mwari uyu, but I'm glad to say in the next 9-10 chapters you knew who God really was. From not knowing Mwari wacho kuzomuziva kuti ndo Mwari chaichai, kwete the gods dzake dzaaitaura nadzo nedzaivimba nadzo. So you find that in our lives, evil people tend to think they can solve problems with greater display of human power, like zvaitwa naFaro achiita chisimba chake over vana veIsrael. Asi vasingazive kuti Mwari watiri kudhila naye Mwari ane nhoroondo. Even if in our lives, let us just treat people with mercy, nekuti hatizivi nhoroondo yaMwari wava vanonamata. Isogona mumwe tisi tikunamata Mwari chaichai, but pamwe dzimwe nguva takatorasika. Ende vanhu ava Mwari ane nhoroondo navanhu vake. Saka petinotaura, let's just be kind. Let us just embrace vana vaMwari, nekuti hatizive nhoroondo yaMwari wevana vatiri kudhila navo. Dzingava nherera dziri mumisha matakaroorwa, kana mumisha metinogara, kana muhama dzedu. Mungava shirikadzi, dzingava chembere neharahwa vari kutambudzika, dzingava the homeless people. Hatizivi nhoroondo yaMwari kuti nevanhu ivavo kuti yakamira sei. Saka let us not treat them with an iron fist kana heavy-headedly, nekuti hatizivi nhoroondo yaMwari. Nekuti zvinozopedzesera unogona kungori kudhira nemuIsraelite wasingazivi nhoroondo yaMwari wake. Wozopedzesera wozoona kuti ndozvazvazokusisa manje paRed Sea, nokuti tinosvika nekuda kutevera nemusi tichifunga kuti we are so powerful. Wozoona kuti no, simba ratiri kunofunga kuti tinaro hariziviwo simba ratinaro, sezvakaitwa naFaro. Kuti Pharaoh, I guess Pharaoh was the only Pharaoh asina kuvigwa kumapyramids, nekuti akaendedzwa nemvura akaenda akaenda kana murasikwa hapana notokuziva. Vamwe vese vakavigwa kumapyramids, but iye nekuda kwenharo yofunga kuti ndiye anoziva stereki, akazomupedzisira aendedzwa nerwizi neRed Sea. So ndinonyanyo kumbirisa zvikuru kuti vasikana ngatisakanganwa nhoroondo dzevanhu vaMwari vetinodhila navo nenhoroondo dzaMwari wedu weisusu kana tichinge tasangana nezvinodzo zveupenyu hwedu. Pharaoh, like I said, haasi kurapa kuti hakuna Mwari, kuti Mwari yeye haako, but ari kumuti haazive simba rake, who is he. Isusu tine zvakawanda zvatakapumuswa muupenyu hwedu, zvekuti tinozokuera kana takanganwa nhoroondo yaMwari wedu. Nedzimwe nguva takarwara, pekurwara paye pekuti takafunga kuti hatikoni, kana kurwarirwa, kana kungonzwa kuti ningi akarwarirwa, tozoti tasvika parimwe nhamo taakukanganwa nhoroondo iyoyo, takuenda kunogara pasi pemiti, tinosvipirwa nanasekuru, vamwe vachipiwa miteuro yakangosiyana-siyana, nokungotsvaga kungofunga kuti isusu we are all powerful, we can make masolutions muupenyu hwedu. Tikanganwa kuti in our weakness ndopetinoona strength yaMwari. MaIsraelites asvika pakuchema kusvika pekupedzisira kuti hatisazivi zvokuitwa, vachibatwa nhapwa muEgypt, ndopakataridza Mwari ukuru hwavo. Saka handisakanganwa kuti shoko rakatisvikira kare kare kuti mhinduro yaFaro ndiyo yakatibata, mhinduro yaFaro ndiyo yakatibata. Rakatisvikira kare kare kuti Mwari wedu is able. Mwari ane history, ane CV yetinoziva, but takabatwa nemhinduro yaFaro nedzimwe nguva yekuti who is this God?
saka tinofanira kuti tipinduke kubva ipapapo ndokuti tikashaya mari tikashaya shamwari kana kumabasa tikashungurudzwa kana mumamarriages medu zvinhu zvikasafamba zvakadaka kana tikatambudzika kana tikarwarirwa we tend to ask kuti who is this God, where are you God? Tikangana nhoroondo yavo yekuti kwatakabva wanga usiri muserendende anga asiri Mwari akatiponesa hati tinoimbwa kuti ndiani aizondiona hapana kuna kuti inini upenyu hwangu hwese hwanga huri muserendende. The thing ndeyekuti nedzimwe nguva Mwari havanyanyoshandisira sezvitinoita isu vanhu. He fights behind the scenes. Titongofunga kuti zvese zvanga zviri right. Tinoda kuti tingoti kana muri muroad titi oops ndandapotswa ndarohwa nemotikari for us to appreciate kuti Mwari vanga varipo. Asi nedzimwe nguva kutongopotswa ikoko Mwari vanga vachitongodzivirira from behind the scenes. Inhoroondo yese yatinayo yaMwari izvi but tinotikasvika pakuomerwa nedzimwe nguva tinokanganwa. Mukudzidza kwedu nekuziva kwedu kwese kwatinako mindiro yedu masikana ngaisafanana neyaFaro kuti who is this God, kudespise Mwari, kuzvidza Mwari kuti who is this God, I don't know him. Nekuti tombotsamwa nedzimwe nguva kana tasvika pakuomerwa totuka nekubvunza Mwari. Dai Mwari vazotigonesa vasikana tidzidzise mwoyo yedu kugutsikana nekuti Mwari uyu ndiMwari wenhoroondo. Ngatitraste process yake. Kana vati ndizvo zvaitika ndozvaitika zvakanaka ngatizvigamuchirei nekuti ndiMwari wenhoroondo. Tisazofanisa pakusvika pakuti zvine basa rei Mwari hatina basa nayo nekuti Mwari ndiMwari ane nhoroondo. MaIsraelites akazviziva kuti Mwari wedu uyu Mwari ane nhoroondo asi nedzimwe nguva vaimbokanganwa even vaya mugwenga vairamba vachingokanganwa. Zvinozwa kuti Pharaoh though anga ari powerful zvake because Pharaoh was very powerful. I rule over Egypt with the 10 gods, and I understand that between the living and the dead, and he was a magician. You would see the visible and the invisible. Nema magicians akafunga kuti iye ari more powerful than God. Asingazi kuti nhoroondo inofamba sei. Nedzimwe nguva kungobvunzawo history dzevanhu dzinokubatsira kuti uzive their present status. Because how to treat those people better. Nekuti mumwe munhu unogona kumutreata usingazivi kuti ndiani, mwana wani, abva kunani, Mwari wake ndiani. So it's better kungoziva history dzevanhu nedzimwe nguva zvinokuita kuti tibate vanhu, tisabata vanhu nekuseri kweruoko, tisabata vanhu nekuseri kweruoko. So munoziva kuti muupenyu nedzimwe nguva kunouya maFaro asina nhoroondo yaMwari wedu. Vanotiushungurudza kana vanogona kutotipa even advice yezvokuita kana tasangana nemaproblems. Nekuti vanhu ivava havana nhoroondo yaMwari vedu. Isusuwo kana tisingabhilivhiwo zvekare munhoroondo yaMwari vedu tinopedzisira tarasika nekuda kweadvice dzetinopiwa neshamwari nehama neshamwari. Zvinonzi zano panguva uine rako. Kana uchiziva nhoroondo yaMwari wakauinayo kunyange munhu akauya nesuggestion ipi akauya nezvipi haumbofa wakarasika. Nekuti zvinongotaridza kuti nhoroondo yaMwari wako unoiziva here kana kuti hauizivi. Ndeyekuti kana uchingosangana nedambudziko, who is your first port of call? Wasangana nedambudziko unobvunza kunani? Uchamhanya kunani? Uchanochema kunani? Kana kuti hauzivi nhoroondo yaMwari waunonamata. Izvo yakanzi garai muGosheni handiti muite zvenyu zvemunoda. But you find kuti kana isusu Mwari vakatiti garai munyika ndinokuchengetai, ndichakurwirai, ndichakudii. Wongutozva kuti muupenyu hudokadza akwanza hauzi mutserendende. But tinoona nedzimwe nguva isu vana ruwadzano tinouya kuchechi tisina nhoroondo yaMwari wetinoziva. Wetinoverenga tongofunga kuti Mwari akangoperera kubva muna Genesis kusvika kuna Revelations asingabudi mubhaibhuru, anongoramba ari mubhaibhuru chete asingabudi mubhaibhuru kuya muupenyu hwedu. Ngatisakangana kuti tinadzo nhoroondo, tinadzo zvatakapunyuka zvizhinji zvisina kupunyuka vanhu. Like I've always said, kuti whatever you are going through, there's always someone ane version yavo yeproblem yako iyoyo.
saka tinazvo zvatakapunyuka. Mwari havasi Mwari vanokokofaimwa cheto ndonhoroondo yavo iyoyo tofanira kuti tizive kuti kana tasangana nezvikundiso zvenyika nezvinonetsa zvenyika tizive kuti ndimwari vane nhoroondo. Saka tikaona munhu achipengereka mubasa raMwari kana kuimba kana kutamba kana kumhanya kana kuti ndiri pano kana kuti chi, ngatirege kumujaja kuti akavhengedzera, ada kuonererwa, ada kunzi ndiye ari pano, ndiye anoziva ndaita sei. Mubvunzo tofanira kuziva kubvunza ndokuti munhu uyu nhoroondo yake naMwari yakambomira sei, nekuti munhu iyeye anenge aine nhoroondo naMwari wake. Ngatiregei kujaja because munhu iyeye anoziva kwaakabva, anoziva zvaakaitirwa naMwari wake. Nesuwo, let's be encouraged, tisanyara nenhoroondo yaMwari wedu, nekuti tinogona kuencouragea mumwe munhu. Ende zvinotiita even kuti ana Faro kana voda kutamba matakanana kana nhodo kana pada pamusoro peupenyu hwedu vanotya, nekuti vanoziva kunhoroondo yaMwari. Tipupure Mwari wedu nenhoroondo zvaakatiitira, so that vanhu vanoziva tiri maKristu kana tisina nhoroondo naMwari tine dambudziko rekuzvidza Mwari. Enwezve tine dambudziko rekungoitwa swayed, kuti kwaenda mhepo ndo patinoenda. Mhepo ikavhuvhuta yakadai tamhanya iwe, tikadzoka tikabuda chechi yakadai tamhanya iwe, tikadii tidii. Tikangana kuti Mwari ndiMwari ane nhoroondo, asina mhosva kuti waenda chechi ipi, asi kuti ndiMwari ane nhoroondo. Saka ngatisangoenda kwese kwese kana kungoti shangouya tahakirana nacho, nekuti Mwari wedu ane nhoroondo yetinoziva. Saka Mwari vane, ende futi chimwe chinokanganwa ana Faro venyika ino naFaro wataverenga uyu, kuti Mwari ane modus operandi yake, like method yake yakasiyana neyevanhu yekuita zvinhu. Mwari vanotanga vachiita mesi zvanambotaura zviya vachambonyengerera, vachamboita zvishoma shoma, vazoona kuti uri nini unotozoda kana tisina testimony yerwondo ende tisingabhilivhi munhoroondo yaMwari vetinonamata. Saka ifanira kuti tine zvatinofanira kuita zvinodikwa nemunhu ane nhoroondo inotidzivirira. Anonamatwa neane nhoroondo neane denga ndiye ane zvinhu zvinoitwa. Saka Mwari vane mitemo yavakatipa, vane maprinciples avakatipa. Saka tinofanira kuteedzera izvozvo, nekuti ndo vanenge vatipa mvumo yekuti titeedzere zvavaita, nokuti ndo vane nhoroondo neupenyu hwedu, kwete kuti tiite madiro edu maringe nezvetinoda, maringe nezvetinongofunga kuti ndo zvinoda nyama yedu, kana zvetofunga kuti ndo zvinodikwa zvinodikwa faith naMwari wedu wetinonamata ane nhoroondo neupenyu hwedu. Zvandesazve kuti unozviona sei kuti hauna nhoroondo kana kuti haubhilivhi nhoroondo yaMwari, yekuti tikarwarirwa, kungorwarirwa pano, tikafirwa kumusha Mwari wedu ane nhoroondo yakadai. Saka nhoroondo yaMwari promised Abraham kuti achatidzikinura. Saka painoiswa vana veIsrael
naFaro skiri raFaro ranga riri rekuti ashandise vana Israel zvakanyanya kuti vasawanda, nekuti kana baba vashanda zvakanyanya kuzvidhina makuseni kubasa paya manheru apa mhuri yaita sei haichawanda.